veZimbabwe kwaziwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Muzuva ranhasi tine hanzvadzi yedu panapa iri kutsvagawo amai wake pamwe chete nehama dzaamai. Hakuna kana munhu wani aanoziva. Tisingapedze nguva, regai azvitsanangurire ega. Hanzvadzi wakadini? Mushe makadini? Aiwa, tinofara hedu. Tingatipoere zita rako? Zita rangu ndinonzi Yvonne Chimombo. Une makore mangani? 23 years. 23. Alright. Ungatitsanangurirewo here kuti wakakurira kupi uye wakakura uchirerwa nani? Ndakakurira kumusha kwaChihota ndichengetwa nagogo mai vababa. Okay. Ko baba vari kupi? Baba vakashaya. Vakashaya gore ripi? 2005. Zita ravo vainzani? Vainzi Enock Chimombo kana kuti Bholo Masatula ndiyo yanga iri nickname yavo. Okay. Sekunzwa kwawakaita iwewe, kusaidira amai wako, uri wechinambani pakuzvarwa? Ndiri wekutanga. Okay. Ko zita raamai wako sekunzwa kwawakaitawo? Ndakangonzwa kuti vanonzi Nyadzisai. Surname handina kuzoudzwa. Alright. Vaigara kupi? Kumusha kwavo kwamama? Hanzi kwaZvimba. KwaZvimba. Anda chifani kana sabhukani? Izvo zvandizozvi ndakangonzwa kuti kwaZvimba. Alright. Ungaitewo here ruzivo rwekuti sekunzwa kwawakaitawo kuti baba vako naamai vako vakasangana sei? Handiziva kuti vakasangana sei nekuti ndanditori mudiki pesapa. Alright. Kuri kusaidi kwababa wako iwewe uri wechinambani? Ndiri wechinumber 3. Baba wako sekuziva kwauri kuita kana kuti sekunzwa kwawakaitawo, baba wako vanga vane madzimai mangani? Vanga vane 2. Mai wako vari wechinambani? Vechi2. Number 2. Alright. Ini kunzwa kwandakaitwa ndekwekuti mai vakandisiya kwaChihota ndine 2 years. Vakandisiya ndichigara nagogo mai vababa. KwaChihota uku gogo itori second marriage aisiriwo sekuva ndakakura ndichigara navo havasiriwo baba vababa. Saka ndo vakazokura vachindichengeta kunonzi kwaChihota kwaNyaruviro. Ndo surname yandakazokura ndichishandisa. Baba vaita zvekunohodha mabhero kuMozambique vachitengesera umbari. Zita ravo vainzi Enock kana kuti Bholo Masatula. Surname yavaishandisa inonzi Chimombo. Ezvinozvi ndakabva kwandaigara kwaChihota ndakugara kubudiriro. So hama dzadiwa, kana pane ane information yekuzivawo kuti amai yomusikana uyu vanowanika kupi kana dzingave hama, munokwanisa kutibata isu veChibanda Media panhamba dziri kubuda pascreen apo idzo. Sekutaura kwaaita ndichipedzisa nyaya iyi, munhu asiri kutombonatsoziva zita ramai wake, akangonzwawo kunzi vaigara kwaZvimba. Ndo information yengori panapa handitika. So pari zvinondoti chisarai zvakanaka. Anokuoneka nemufaro, ndi Manass mwana kwaChibanda.